Quality sounds and Wali mazinga geni party kukanda nekukanda ndina gwanzi weziwa zvatanga Kwanza bluff tip try Gare munhu waMwari. Mufundisi tomoyongo. Chituru. Garai zvina papa. Alright. Baba. Ndati mandisira hapo ndikati shoko raMwari rinovhuma ere? Budu. Mufundisi vanopuwa chigaro. Aiwa, ndizvo chaizvo. Kugara pakasununguka. Baba vamasimba makadini? Tosimba vakadiko vatomonyongo. Vatomonyongo vanofara. Utano uchidini? Utano tiri nani? Ndimwada kufamba inda wamaita makumbo mafupi kudai. Kwana tichangopedza kudya kudai. Zvina mhaka chakakosha ishoko raMwari tinogudiswa nemweya. Shoko ndoguru. Kuno zvose zvinoda kuti zvitungamirirwe naMwari zvichaitika nezvinotevera. Ko tinozivei? Tinotungamirirwa neshoko. Mvura henyu kuna vakorinde 7 pa 5 kana kuti imbodzimai ningirikini. Wairos. Alright, timbodzimai Wairos. Vakorinde vekutanga chapter 7 pa verse 5. 7 verse 5. Vakorinde vekutanga. Hai pakanaka. Gaitiwe mashoko. Kuti anoti kudii. Vakorinde vekutanga pa 7 verse 5. Amen. Inoti musanyimana. Amen. Gumai ipapo. Muri kunzwa ere zviri kuzama kurehwa neshoko? Shoko riri kuti kana une chaunacho iwewe umwe wakausina wakasununguka kumupa nemwoyo unoda kwete uchimana ukamupa hako mwoyo usingadi wamunyima. Ndo zvinoita shoko raMwari. Kureva kuti ukapa mwoyo usipo hakuna chawaita ipapo. Muri kupanzwa? Hauna kupa. Ngatina namatai neni ipapo. Hai, izvo mufundisi atina mate yedu. Mwari Baba vari pamusoro pakudenga. Ndimi makasika nyika. Makasika zvose zvinonaka, zvinozipa nezvinotapira zviri mairi. Makasika zvose zvinonaka, zvinozipa nezvinotapira zvose zviri pamusoro pairi. Ingava dovi kana nyemba kana zvii. Tinotenda. Amen. Ishoko iri zvakaoma mufundisi. Sure. Ndandisingazivi kudero ini. Indachitika wangopa. Hai, zvadopanda zvaira. Zvinobva mumwoyo. Baba vamasimba. Zvinobva mumwoyo. Mumwoyo ndo mune zvose. Sokwadi mufundisi tomonyongo mandivigira shoko chairo. Shoko andi. Muchimbobata apa zvinoda kubuda mbichana ndingoteura mvura apa. Woti mugona kusiya henyu maisa wairo siya mokwidze ningirikini mbichana. Hai, ngaitiite zvedu. Shoko rinda kudzidziwa. Mufundisi, toda kubvunza maererano nezvisangano redio iri. Vanhu havasati vayasoziva. Handinoona kana tiri pasangano paya. Mari dzakaita sei haisati yakanyanya kupinda muvanhu vakaibata zvakanaka. Nokuti ivo kana vachipa vanopa zvokuti vavonekwe kuti vapa. Voda kuridza hwamanda. Munozviona sei?